vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pasi mufacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tiva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini panguva yacho I never even thought kuti my friend, she was like jealous of me, because by that time apo paakazo find out kuti inini murume wangu, I was the second wife to my husband, because when I met him he was already married. Ndokubva tataurirana paya tikabva tazonzwisisana, and he told me kuti it was always his wish to have two wives, and iyo mudzimai wake wekutanga ndokubva arakidza kuti ainge anzwisisa. Saka ndakabva ndazongoti it was okay, because we sat down as the whole family. So ndakazoti ndaudza friend yangu the way yacho yakazondishora nayo, akabva anditi kudhara ikoko. So I felt like really bad with how I had managed my life. Ndisingatozivi kutoti munhu uyu achindishoropodza kudaro. She was actually feeling jealous of me. But as for now mukoma, when I look at the life that I used to live when I was still in Zim neupenyu uhwo wandava kurarama ndiri kuno kuSouth Africa, there is a big difference, because murume uyu ainge akandiroora, ainge aine mari dzake, not mari dzekunyepa. I don't want to lie, I am struggling mukoma. Kune vamwe vanokwanisa kuti utori bo iwe, because I am not working as such kunoko, but he takes care of me. But the way that he's taking care of me, anoti I have to limit myself, because andizivi kuti ikoko unogara nani. So he's doing it for the sake of his son. But chinondirwadza ndechekuti my friend, whom I thought kuti was my best friend, she's now staying with my husband. Vakato Roorwa mukoma. So me and my high school friends tainge tatova nenguva tisina kana kumbogara takaonana like a very long time. So when it was my birthday, that was when my husband iye paakazoti he wanted to throw a very nice birthday party for me. Akava, and it on your side, I want you to invite whomever you want, like your friends. So Semon wekungoto Ndainge Ndi like my friends, Vandai told these are my best friends. And Akava ndazongo enda pa Facebook, and I started communicating like with my friends from high school. Saka pane vamo vandakataura navo, most of them kuti vange vachidzoka kuZim, kuti vange vachingoya to attend my birthday. Most of them vainge vachingochema vachiti kumabasa kwacho kunoti netsei. Saka ndakabva ndazongo select just a few avo vainge vachindipa promises. Initially I wanted to invite 4 of my friends, but at the end of the day I just chose 2 of my friends. But kwakazoya 1, because umwe wacho ainge asina passport. They were all in South Africa at that time. My friend akabva anditi iye passport yake yainge iripo. Saka mukoma ndini ndakatotanga kutomukwidza ndege, and he flew from South Africa returning back to Zim. She was so happy at that time, and pango yacho ainge achitiwo, since she has been having some issues with her husband, she wanted to take that opportunity kuti anga achimboya kuzombozorora kumusha, since she also grew up here in Harare, relatives vari muno zvekare muHarare. So wanting to relax her mind, akava ati I am going to come and attend your birthday. She came to our house, because at that time I was still staying at my husband's house, the family house. Ndini ndakatoenda ndikatomupika up ku-airport. Saka panguva yacho pandakaenda ndikanomupika ku-airport, I had not yet told her kuti murume wangu iye ainge aine vakadzi vaviri, uye zvekare I was the second wife, and at that time ndainge ndichitodriva motikari yemurume wangu. It was a Jeep that I was driving, a Jeep Wrangler. So at that time mukoma paakauya ipapo akabva atoshamisika kuti ko iwe ndiwa kutodriva motikari yakanaka kudai, ko kuglowa kudai. So ndimuri kuita mari muno muZimbabwe for sure. God has blessed you with a great husband, because she saw the wedding ring. But I did not even know that I was bringing in someone into my home who was going to destroy everything that I had tried to build
but mukomana up until this day I have not even recovered yet. So takazoti tasvika pamba ndopakabva atanga kuti zimanshoni rose iri mwana mudiki so unoriitisei. So takazoti tasvika pamba then ivo maiguru vainge vachidawo kutobuda, so akabva anditi kasi ndova mwene vako here, and then I gave her the introduction ndikabva ndati maiguru, this is my friend. Later on takazoti tava mumba akabva azondibvunza kuti ko avo ndeamaiguru pakai, and I then told her kuti she was the husband's first wife. So iye akabva atotanga kutongo ndishoropodza achitongondiudza kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvakadhakwa, and she kept on discouraging me, and this was after she had seen how wealthy my husband was. She was discouraging me. Mind you, at that time I was only 3 months pregnant. Panguva yacho iyoyo mukoma ndakabva ndakutanga kungoteerera ndichitora zvose zvezvo zvaainge achindiudza ndichizvichengeta mumwoyo mangu, because ainge ava kunditi, iwe murume wako uyu, do you even know his true source of income? Ndikabva ndati anoita zvema-projects in the government. Akabva anditi, iwe hurumende ipi ingakupa mari yakawanda kudaro? Munhu wako uyu akaromba, and kana kuri kunzi murume wako uyu haana kuromba, but ziva kuti ucharoyewa neiyu munhu wacho waunoti maiguru, mumbori neukama here? Vanhu ava vanenge vari kuda kutokushandisa. Izvozvizvi mimba yawakatakura iyi inokwanisa kana kusatozvarwa. Why is it iye akati anoda mukadzi wechi number 2. At that time I honestly believed that she was telling me the truth mukoma. Soon after the party I ran mukoma, even though my husband had gifted me with a car, but I never drove that car. I then returned back to my parents' house, and that is how I broke up with my husband. But iye akangoya kumba kwedu akabva andiudza kuti he was not going to break up with me for the sake of our son. Akabva ati, you are always going to be my wife, and I'm going to take care of you and our son. At that time ndikabva ndati ndainge ndisingade kumuona, and I told him kuti I just wanted to go to South Africa. Ndokubva ndazoya kunoko, ndichitoya kunoko ndakatosvikirawo mumaoko ehama dzake, and they found a place to stay for me. Nanhasi uno ndinotochengetwa nemurume. So my friend, what I did not know was that panguva iyo, when she was busy discouraging me whilst we were at the party, somehow she had managed to get close to my husband. Ndokubva vazochinja madigits paya vakabva vazotanga kutaura, and when she returned back to South Africa she kept on discouraging me achinditi, iwe usadzokera kumba kwekwe kumanshoni kwenyu kunotyisa. Akatondiudza kutoti akatoona nyoka, but nyoka iyi hanzi yainge yakanamatira paceiling. Akanditi ndakatongozotya kukuudza, because I thought kuti kana ndikakuudza apa nhumbu yako ichiri diki waikwanisa kuzoita miscarriage. And aitoti mapictures acho ainge ainawo akatora nyoka yacho iyoyo kuti ndinge ndichimuti chinditumidziraka mapictures acho, but aingonditi ndichakutumidzira mapictures acho, kuzosvika achizondoudza kuti WhatsApp yake yainge yatongodeleta everything mufoni make. Apa ndisingatozivi kutoti achitaura neni kudaro iye ainge atori busy nemurume wangu vachitotumidzirana mapictures seducing him, kwandiri achindiudza kuti uzadzokera kumba. So I took everything and I stored it into my heart. Saka since we had a breakup, my husband iye ainge akandiudza kuti sezvo hako iwe wati hauchadi, but inini I have always wanted 2 wives, and that is what I want, because handidi kuti ndinge ndichizonzi ndaita a small house. Zviri nani kuti ndingoziva kuti ndine vanhu vangu vaviri. At that time mukoma ndopa akabva azoproposa to my best friend. My husband then proposed love to my friend. Iye manje she gladly accepted everything. At that time ainge ava kusada kutaura neni. Ndaiti paya kana ndikataura naye dzimwe nguva aizotondipindura after kana madays ndichafona. She was obviously hiding the truth from me. She did not want me to know kuti she was back in Zim. Ainge ava kutogara nemurume wangu. So mukomana zvakazoitika ndezvekuti I then used another number. This was after This was after I had lost my phone. Saka ndakati ndataura naye nenamba dziya.
akasevha namba dzangu akabva akanganwa kundihaidha kuma-statuses ake. Hey mukomanashi, what I saw on her statuses, it really stressed me and shocked me at that time. Motikari iya yandainge ndakatengerwa as a birthday present ndo yandakabva ndatoona akatotorwa mapictures uye achitoidriva motikari iyoyo ndokubva atoposta pastatus. Ndikabva ndati naye vasikana ko chii chiri kuitika? This car, I used to have a car like this. Ndokubva ndatoona kutoti munhu ainge atondibloka panhamba dziya. Ndakabva ndazama zvekare kuti ndike ndichitaura naye pane dzimwe nhamba and she never responded until this day. Saka ndakabva ndazotaura nahama iguru ndikabva ndati naye mai guru ndikukumbirawo kunzwisisa. Ndikabva ndavatumidzira mapictures aya andainge ndaita screenshot. Ndikabva ndati ko what is really going on, because I saw my friend achidriva motikari yakaita sekunge yandakatengerwa nababa on my birthday. Saka ivo vakabva vazonditi vainge vakutogara naye pamba uye ainge akatoroorwa uye vakatochata. Saka ndakabva ndazomutuka manje, ndakamutuka iye akabva azongoti kuna amai guru ivo vange vachizondisvitsira a message. So this is how she wrote the message. She said, I am really sorry my friend, it was never my intention to get married to your husband, but it just happened and I am sorry. The reason as to why I blocked you, it is because I do not have the nerves and the guts to face you. Mukomanashi ndakati ndaverenga message iyoyo ndakabva ndarwadziwa kusvika pekupedzisira. Ndikabva ndatoudzwa naamai guru kuti after about a month after you divorced our husband, hanzi ndopa vakabva vazoona mamessages mufoni yababa, vakabva vazovabvunza kuti kuchi chainge chava kuitika. Hanzi ivo ndopa vakabva vazoti vainge vafunga kuti vange vachitora zvekare umwe wechinumber 2, and that is how they got married. So mukoma ndo zvakaitika izvozvo. This is what happened. This is how I lost my husband to my friend. If you see right now the way that she is and the way that she used to be paainge achiri kuSouth Africa, you can see kuti right now munhu uya wekuti agere bo, she is really married to a man that has money. But murume wangu manje, as for my husband, iye ari kuti he never wanted to have 3 wives, but he wants me to come back so that we can take care of our child together. So I really do not know if I am supposed to go there, because I always think like if I go there, saka situation yacho inenge yakamira sei? What is the situation going to be like looking at the woman who stole my husband from me? I am asking for your advice. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatsvatsi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vantsvatsi vedu ava mucomment section. Anzi murume ari kuti chidzoka kumba, but handizivi kuti ndoita sei pakaipa. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndakaendesa mukadzi wangu kumasungiro kumba kwavo kuti ange achienda kunosununguka ari kuvabereki vake. Mukadzi wangu akabva azofirwa naamai vake nyakutumbura, kukabva kwazosara amainini vake munin'ina waamai vake. Saka ndiko kwaakaenda. Ndakabvisa zvose zvemasungiro zvaidiwa. Saka ndakazoti ndava kuda mukadzi wangu, ambuya vangu vakandinyima. Saka ndakazoti ndava kuda mukadzi wangu, ambuya vangu vakabva vazondinyima mukadzi wangu. So ndakazomutora nechisimba. Saka kubva pandakatora mukadzi wangu, iye ava kupenga kana kuyamwisa mwana. Sometimes anotoramba zvekutoti dai kwanga kuri kunzi mwana uyu paakangodzoka naye, ndikabva ndati mwana anofanira kuti ange achizodzidziswa bhodhoro. Mwana uyu mukoma ameno kuti taimupei, because anokwanisa kutoita the whole day asina kana kumboyamwa mukaka waamai vake, achingorarama nemukaka wandinotenga. So handichazivi kuti ndoita sei. Munhu uyu ndomudzorera here kumba kwavo, then kana azova right obva azodzoka zvake. Apa ivo ambuya vangu vakatombondituka pafoni, ameno kuti why vainge vachindituka. Ndakangoreceive call kubva kwavari, vakabva vatongotanga kundishaudha ndokubva vatodropa call yavo. So ndakazofambawo neimwe hanzvadzi yangu. Takati tafamba ndopandakabva ndazonzi hanzi ndakatochengeta rufu
mumba mangu. Ivo ambuya vangu ava hanzi vane kakubata-bata kavakaita, saka vari kuda kundikaurisa. Ende chinondirwadza ndechekuti ivo hanzi vari kuda kuti kana mudzimai wangu akazonzi ashayika, sezvo ivo vane mwana wavo, but mwana uyu mukoma mwana wavo, dambudziko riri paari nderekuti inzenza inongofamba ichingowanikwa everywhere, saka vari kuda kuti vange vachizorasirira nzenza yavo pandiri. Ndozvandakaudzwa neimwe n'anga kwacho ikoko kwandakaenda nehanzvadzi yangu. N'anga iya yakanditi ndiri kufanira kuti ndinge ndichiendesa mukadzi wangu kuhama dzake, nekuti anokwanisa kuzondifira kana akafa ari mumaoko angu. Hanzi ndaona pazobuda mashoko akawanda zvekuti vanhu ava vanokwanisa kukuramwira mufi vobva vakuudza kuti vhiga wega mukadzi wako. Saka kana ukazovhiga uri wega mukadzi uyu pasina hama dzake, mangwana anozokumukira ngozi. Saka I really do not know kuti ndoita sei. Ndiri kukumbirawo kuti vedare vange vachindibatsira. Apa ndinoti kana ndakatarisa mukadzi wangu ndinobva ndanzwa ndichimunzwira tsitsi kuti shuwa here ndongoendesa mukadzi wangu kuti ange achienda kunopedziswa nezvinhu zvavo ivo ambuya vangu ava, nekuti hanzi vatori nezvikwambo zvinogara pamusha pavo. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Indeed, strange things they do happen in this world. Pakaipa kani. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu ino zvekugadzira content. Handitozvigoniwo, maybewo mukazoitawo muchitidzidzisa. Saka neniwo ndiri in that same situation. Ndakakanzwawo muchitaura nyaya yamama muku yekuti vakarohwa nemurume. Ndo zviriko kwangu mukoma. Ini ndazosvika pakunzwa, ndasvika pakutindivara. Muone zvenyu murume uyu paakandiroora. Ndainge ndiri munhu ainge atori bo, but upenyu hwezondiomera. Murume wangu iye anotondiputira mbanje, anokwanisa kutoti akadzoka kubasa kana tikaita sekunge tinenge tisina kunzwisisana, anobva atobuda panze achitondiudza kutoti ndoda kumboenda kunokutengera mbanje, ende kana ndadzoka uchandiziva kuti ini ndinonzi ani. Saka andosiya andithreatena. Sometimes anokwanisa kutokufonera ariko achitokudza kutoti mfana ndiri kukushutira mbanje, pandinodzoka ikoko uchazviona zvandiri kuda kukuita. Kana kuti anouya nembanje dzake dziya obva anyatsokuvhara door. Kana avhara door then obva aisa zvimadhende pose pekuti hutsi hunokwanisa kuzobuda napo, including ma-air vents anenge akavhara. Zvazvokuti by the time paanotanga kukurova already unenge watodhakwa nehutsi hwembanje. Ende dzimwe nguva mukoma anoti kana achida kungobhohwana newe anobva atanga kuridza like loud music, zvokuti kana akatanga kana maybe kuma10 achikuridzira music loud kunosvika mangwana anenge achingokuridzira loud music. Apa anenge akangogara pacheya pake achiputa mbanje kusvika kunze kwaedza. Saka I'm also in that situation, so I understand everything that she is going through, and I just hope kuti nerimwe ramazuva Mwari vachazonzwawo munamato wangu wekuti dai vangoitawo kuti ndinge ndichiwanawo munhuwo wekuti achandidawo nemwoyo wake wose asingandirovi. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi murume wangu anotondisvutira mbanje kuti andirove. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section.